Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nation. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu mainge muri mugore ra2022 ndipo pandakabva ndazouya kuno kuJoni, but akatanga kuuya kuJoni ainge ari munin'ina wangu. Inini ndokubva ndazotevera. I think it was somewhere kuna July ikoko mugore ra2022 pandakazouya. Iye munin'ina wangu ainge akauyawo muna January. Saka munin'ina wangu uyu zvakaitika ndezvekuti iye ainge akasobva pamba ndokubva azoenda akanotanga kushanda somewhere else. Ainge achishandako samaid. Saka ariko ikoko akabva azondifonera ndokubva azoti sisi nai sisi zvinoita here kuti ndinge ndichienda kuJoni. Ndikabva ndati ko kuJoni uko kwauri kuenda uroda kuenda kunoona ani? Iye akambotanga achandivanzira achiti painge paine shamwari yake iyo yainge yamutsvakira basa, but at the end of the day akabva azonditi sisi taurai nemunhu uyu ndiye wacho achange achizonondigamuchira mukunotaura. Ndikabva ndazoona kuti ava vainge vatori bamunini. Ndakabva ndavakweshena kuti nai bamunini, what are your intentions nemunin'ina wangu? Ndakabva ndatoona kutoti zveshuwa bamunini vairakidza kuti vainge vamire pachokwadi. Ndokubva ndazongopawo advice kumunin'ina wangu. Ndikabva ndati munin'ina, iwewo kana wafunga zvekuti unge uchienda kumarriage chingoita izvozvo. Vanhu ava vainge vakasangana zvavo paFacebook nanhasi uno vachigere vose. It was just a marriage from God and they were made for each other. Munin'ina akabva azopinda munzira. Takatoita zvekutovanza the fact yekuti ainge ari munzira achienda kuJoni. Apa ndainge ndakangobatira ura mumaoko ndikati zvino izvi zvandaronga nemunin'ina wangu kana akazosangana chinomuwana munzira, vanhu vangasati inini ndini ndamuuraya here kana kuti ndamuchekeresa. Asi sezvisinei, kunyangwe zvake munzira umu akambosangana nemaproblems akasiyana siyana, but akabva azosvika zvake kumurume wake. Akati achinosvika kumurume wake, aiwa vainge vari vanhu vekungoti upenyu hwacho hwainge huri hwekiya, but it was far much better because vainge vachidanana. But as for now, aiwa zvinhu zvavo zvatova bo, life yakazotoshanduka nekuda kwekuti vanhu vanonzwisisana. Iye akati ati garei nemurume wake. Ndokubva ati sisi uyai kuno because ipapo vainge vagere kumaprazi. Saka akabva ati kana mukauya kunoku munokwanisa kukasika mukawana basa, because mumaprazi ndirikunzwa kuti vanhu vanokasika kuwana basa vanhukadzi, varume vanoti nhetsei. Ndakabva ndambotenza mukoma Nashi ndikati ndichauya. Apa pose apa ndainge ndavawo newanguwo wandainge ndava kudanana naye. Munongozivawo kuti kana ukaonawo umwe achipinda mumarriage because of social media, newewo unenge wava kuzviudza kuti zvimwe kuda unokwanisawo kupinda mumarriage because of social media. But I don't think kuti ndonzira dzekuti tose tinofanira kuti tinge tichifamba nadzo. Vamwe vanenge vakatosikwa naMwari vakatoudzwa kuti kuzonosangana kwenyu muchanosangana pamasocial media, but ukazoita zvekumanikidza ndo paunobva wazopinda muna taisireva. Munin'ina wangu paakanditi uyai 6 mugare kuno, ndakamboramba mukoma because ndainge ndava neumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye. Iye akabva anditi uya kuno, so ndakabva ndapinda muroad ndichita sekunge ndikuenda kumunin'ina wangu, but ndainge ndatozviudza kuti panapa ndava kutodiveta route. Ndobva ndaenda kune mufesi wangu uya mukoma. Mufesi uyu akazongondidzimira foni apa ndainge ndatodarika uko kwainge kuchigara munin'ina wangu. Ndakagara 2 days ndiri pagarage apa pekuti ndichajise foni ndainge ndisina. Zuva rechinumber 2 ndopa ndakazongo approachawo vamwe mai muzimba, ndokubva ndazoenda navo kumba kwavo ndikavaudza nyaya yainge yaitika kuti ndichisimuka ndichibva kumusha ndainge ndine mukomana wangu uyo wandaitaura naye paFacebook zvekare nekuWhatsApp patakasangana kuFacebook. Iye akabva anditi
ainge afunga zvekundiroora ndokubva anditi iwe uchishandisa mari yako kana washandisa mari yako paunozouya kunoko ndobva ndazokupa mari yako but ndichinopinda muprovince maanogara bhazi richinondisiya apo paainge akaudza driver kuti ndo pandaifanira kuti ndinge ndichizosiyiwa ipapo mukoma munhu ndokubva azodzima foni yake. Ndakabva ndazotaura nabamunini ndokubva vanditumidzira mari yacho ikanotorwa kuShoprite ndikabva ndaiswa mutaxi ndikadzokera kuprovince kuya kwainge kuchigara munin'ina wangu. Ndichisvika kuya zvingataurika handina kumbotaura, ndakangoita sekunge ndainge ndarasika ndokubva ndatanga kushanda pane rimwe prazi but izvi zvemuprazi zvekushanda muprazi zvainge zvisimo muropa rangu, ndainge ndisina kana kumbozvijaira. Ipapo paprazi pandainge ndava kushanda kwaitwa rimwe rinonzi bhakani zvekuti murungu anokupimira kana nhano 9 apa panhano 9 idzi ndo rinenge riri racho ravanoti bhakani rako. Muswere wese wezuva unenge wakangokotama chete uchingonhonga mapotatoes. Apa panenge paine chimwe chavanoti chiveru icho chinenge chichifamba chichirimurura mapotatoes acho. Imimi munenge muchingonhonga mapotatoes anenge akaita kuwaridzwa munda wose mukoma, panenge pasina kana mukana wekuti unge uchizorora. Ndakabva ndati upenyu uhu handiukwanise. Apa munin'ina wangu nemurume wake vainge vachingogara muka one room. Ndikabva ndati panapa ndava kutoshungurudza vana. Zvandava kutoita panapa ndezvekuti chimirana nditange futi kutaura nemurume uya wekumbondinyenga. Ipapo mukomanashi ndo pandakabhaiza because munhu ndakabva ndamuratidza desperation yake yose. Ndakabva ndatanga kumufonera zviya zvenonstop kuzonosvika achiti chikwira uye. Ndakangokwira mukomanashi mushure mekunge ndawana mari yangu yefortnight. Ndini uyo ndikabva ndaenda ndikanoona mufesi akabva auya akabva andigamuchira. To my surprise mukomanashi iye ainge achitodriver Jaguar, imwe motikari iya yakanaka. Ndokubva ndatofara paya. Takabva taenda kumba kwake. Aingondiudza kuti ane mwana wake ainge achidzidzira kuita udokta kuCuba uko, but kuti ndinge ndichimubvunza kuti ko amai vacho chii chakaitika aibva atsamwa mukomanashi. Zuva rekutanga takanyatsokuita bonde redu zvakanaka. Mangwana acho makuseni mukoma ndakamuka ndichivaviwa zvezvizva zvekutonzwa kutoti kuzasi kwangu uku kwainge kuine chinhu chainge chichindiidya but ndakati ndava kuda kuenda kuclinic because ndakatoti iyi ndo siki wandipa siki iwewe ngandei kuchipatara. Munhu ndokubva aramba. Saka zvatakazoita ndezvekuti takabva tazoenda kufamasi. Tasvika kufamasi kuya akabva aexplaina zvandainge ndichisangana nazvo but vaya vakabva varamba vakabva vati hamungatengi maantibiotics kana musina prescription yekwadokta. Zvamunofanira kuita ndezvekuti chiendai kwadokta. Kana maenda kwadokta then mozoya neprescription. But akabva azotanga kutaura neumwe wacho ainge ari pane imwe counter akabva ati ndinokupa mari. Saka akabva azomutonyora mari ndokubva tazopiwa maantibiotics. But maantibiotics awa iye akangoti ndinge ndichinwa inini ndiri ndoga. Mukoma takagara paya but chainge chava kundinetsa ndechekuti usiku hwoga mukoma ndaimuka ndaizotoita zvekutomuka murume achiita bonde neni. Iye zvaaita ndezvekuti taiti kana dzava nguva dzekuti tinge tichienda kunorara paya aibva aita very busy zvekuti ndaizogumisidzira ndaenda kubedroom ndiri ndoga ndomusiya zvangu ari mudining ari palaptop pake achishanda. Aizonditevera but pandaizopepuka ndaizoona munhu anenge ari busy achiita bonde neni. Then ndakamubvunza kuti why usingafarire kuita bonde neni first of all mulight unotomirira kusvika kwati dhuma malights ose obva adzimwa. Why uchifarira kuita zvinhu zvakadaro? Iye aisandipa mhinduro ende kuhope kwangu mukoma ndakazotanga kumurota manje. Ndaimurota but inini ndaizvirota ndakafa. Zuva rekutanga pandakazvirota ndichifa ndakatoita zvekutobayiwa naye nebanga kumusana uku ndokubva ndafa. Then the following day ndakati ndichinorota ndainge ndiri chituna. Aitouya obva atondiburitsa mubox. Aiti kana andiburitsa mubox meya obva atondiradzika pamubhedha otanga kuita bonde neni. Saka zvinhu zvekuti zvakatanga kundivhiringidza mupfungwa dzangu kuti apa munhu haadi kuita bonde neni ndakatarisana naye anotonditaimira paya pandinenge ndakarara obva andivhura makumbo angu zvinyoronyoro kunyange kana ndakapfeka chipfeko chemukati ainge achitochiisa
padivi aitoita zviya zvekuisa lubrication kuitira kuti kana ndakaoma kusikarudzi uku then over angoita bonde neni ndaizotovhunduka mukoma munhu ari pamusoro pangu. Takararamisana paya mukoma for only 2 months, but upenyu hwacho hwainge hwava kundiremera zvekare nekundirwadza nekuda kwehope dzose idzo dzandainge ndava kungoramba ndichingorota. Zvino one day akazoti aenda zvake kubasa, ndainge ndakatogara pabalcony after ndavhurira umwe murungu aipota achiuya kuzoita garden services, saka vainge vatori busy vachitrima lawn nekugadzirisa maflower bed. Ndakati ndigerepo mukoma Nashi ndokubva ndangobatwa nehope. Ndingangoti ndakangobatwa nehope about 5 minutes or so. Ndiriko kuhope ndakabva ndarota murume wangu akatodriva into the driveway ndokubva atouya pabalcony paya pandainge ndigere. Saka pandakada kusimuka iye akabva anditi usasimuka, ramba wakagara ipapo. Ndikatoshamisika kuti ko munhu uyu ava kundiitira hasha kokwakanaka here. Apa inini ndanga ndichida kutomurakidza mufaro wangu wose, ndichida kungomuti thank you for everything my husband. Iye akabva angotendeuka. Paakatendeuka ndakabva ndazoona kuti kumashure kwake kwainge kumire umwe mukadzi uyu airakidza kuti ainge achitya izvo zvaainge achida kuitwa nemurume uyu wandainge ndava kugara naye. Ndokubva aenda pasimbi dziya dzepabalcony ndokubva atanga kukwira. Inini kuti ndinge ndichisimuka mukoma ndainge ndichita kunge munhu ainge akanamatidzirwa pacheya ipapo pandainge ndigere kuti ndicheme. Ndaitadza kana kuburitsa inzwi. Mukadzi uya akabva azohuruka mukoma. Mukadzi uyu akati achinohuruka mukoma Nashi ndikabva ndatonzwa imwe sound yekutorakidza kuti munhu uyu majambiro ainge aita it's either ainge achikoka makumbo kana kutoti mabhonzo ose emuviri wake. Uya akabva azotendeuka ndokubva achizotarisana neni manje ndokubva azondiburitsira banga iro rainge rizere neropa ndokubva atanga kundichikidzirawo nebanga reriya. Ndopandakabva ndazowana simba. Pandakawana simba ndikati panapa ndava kutotiza. Ndakati ndichinotarisa sliding door raidzokera mubedroom ndikabva ndaona kuti rainge rakakiwa. Then ndikabva ndangoti the only way out of this ndegedzai ndinge ndichingoteverawo mukadzi uyu ndinge ndichijamba. Ndakati ndava kuda kunojamba ndopandakabva ndanzwa mere iyi mukoma ndiyo yakangokwanisa kundipepudza kubva kuhope uko kwandainge ndiri. Mukoma Nashi ndakati ndichimuka ndakavhunduka because ndakaona nyika yose ichitenderera. Neniwo ndainge ndakakwira pamasimbi paya. Zvose zvandainge ndaona zvichiitika kuhope ndo zvainge zvichitoitika in real life, but iye murume akabva angonyangarika. It was like mweya wake wainge wangonyuka pabalcony paya pandainge ndigere. Saka ndakamutswa nevakomana vaya vainge vachiita zvegarden services, vainge vachinditema nematombo. Saka pane umwe akazoema, then dombo riya rakabva ranorova simbi dziya dzebalcony. Simbi iya yakabva yaita noise zvekuti ndakabva ndavhunduka ndikabva ndapepuka, rimwe dombo richibva ranonditema pachipfuva apa. Ndikabva ndatanga kuridza mere. Ini ndikabva ndaona kuti neniwo ndanga ndava kutoda kutokomita suicide sehope dziya dzandainge ndarota. Zvose zvandainge ndichirota ndo zvainge zvichitoitika in real life. Varume vaya vakabva vandibhega kuti ndinge ndichiburuka kubva pabalcony paya. Mukoma ndainge ndangostika ndichichema because ndaitya, ndainge ndatongosarirwa nesimbi 1 kuti ndinge ndichizodonera on the other side on the pavement. Saka pavarume vaya avo vainge vachiita garden services painge paine umwewo wekuzimu. Ndiye akazouyawo upstairs akabva azotanga kutaura neni achindibvunza mibvunzo yakawanda, but iye akabva arakidza kuti ainge aine knowledge about this guy that I was now staying with. Ini ndakabva ndamuudza kuti takasangana paFacebook. Aingoti but pane zvakamboitika panapa. Ndikati zvii zvakaitika? Ndikabva ati ndinokumbira kuti musaudza murungu wenyu nekuti zvimwe kuda tinokwanisa kubva tazotovharirwa contract ndikazodzingwa basa. Iye akanditi the same thing that I wanted to do ndo zvakaitwa nemukadzi wemurume uyu wandakasangana naye paFacebook. Anzi akangokomita suicide, akaita zvekujamba pabalcony.
ndokubva adonha papavement akabva atsemuka musoro. Akangondikumbira akanditi, please usaudza murume wako, because nyangwe varungu vangu vatotya kutokuudza this thing, vachitya kuti maybe kana ukazoudza murume wako contract redu rinobva razocancelewa nemurume wako, because murume wako is our highest paying client. Pandakangonzwa zvose izvi mukoma, ndakabva ndati it is okay. Vanhu ava vakati vachingopedza kuita basa ravo vakandibvunza kuti am I okay? Aiwa, ndainge ndava kutofara mukoma, apa kabhegi kangu ndainge ndatorongedza. Vakangoti vachingobuda neniwo ndikabva ndati sarai zvenyu, ndokubva ndatobuda mukoma. Ndakangobuda ndakananga kumakombi. Already I was speaking with my little sister, but munin'ina wangu handina kana kumbogara ndakamuzivisa kuti idziwo ndo dzandakasangana nadzo. Nanhasi uno mukoma ndichiri nepain iyoyo yekuti kunyange ndikapfimbwa nemunhu so online ndinobva ndanzwa ndichitya. Baba ava he never even bothered kundibvunza kuti how am I doing. Ivo vakangonitumidzira voice note paWhatsApp vakati as long as usina kuba zvinhu zvangu it is fine. Dai wanga wazama kundibira I was going to get you arrested. That was the last of him. When I checked him on Facebook, nanhasi kunyange ndikataipa zita ravo vanoratidza kuti vakandibloka baba ivavava. Namba dzavo ndakazongokumisidzira ndadzidelita. Social media iyi inotyisa. Social media dating kune vamwe inotovafaira, but social media sometimes unokwanisa kusangana nemunhu anenge atori nezvinhu zvake, pamwe zvinenge zvava kutoda ropa. Mukoma izvezvi ndingadai ndatova 6 feet underground. Vana vangu amene kuti vangadai vachichengetwa nani. Zvaizvezvi ndakambozorora hangu zvedating izvi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana uinewo dzawakambosangana nadzo pasocial media apa dating, please come to my inbox. Zvinokwanisa kubatsirawo umwe munhu anenge ari pasituation iyoyo, especially panyaya idzi dzekuti munhuwo anenge ari kuzimu, mumwe ari kunyika yevatorwa, munhu obva watonzi pinda mubhazi. Pane risk ipapo. I think the best thing is munhu kana achikuda anouya ouya ozokuona, kana mamboonana kana madzidzana zveshuwa munhu mozoroorana zvekuti hama dzake dzinenge dzichizivikanwa, iwo achizivawo hama dzako. Iyi yekungosangana iyi muri pachenyu vanzi navanzvadzi vedu, vamwe zvinotovafaira asi vamwe you will live to regret. Uchirota umwe munhu achijamba pabalkoni, paunozopepuka uchitoona kutoti wakatokwira pasimbi dzemabalkoni, watosarwa nesimbi shoma kuti unge uchijamba from the balcony. Can you imagine? Nyika yakatakura kurema. Kana usati wambosangana nazvo inoita kunge drama, but paunosangana nazvo ndipo unoona kuti nyika yakatakura kurema.